kuzorudzoka usinogeza vano. Bebe mvura chiri kutonhora. Saka ndanganda tinongogeza mangwana makuseni zuva rapera. Tonhora kwemvura unotadza munhu kugeza here nevakomana. Bebe mvura chaisikanambotangike. Apa ndatomboisa pazuva makuseni kuti idziye bati zvinezvi. Ndatoibata itowedzera tonhora. Tarisei nezvawane 3 days usiri kugeza. Manje zviri kuitika ndezvekuti hakuna kupinda mubedroom mangu kana asina kugeza. Ndatopedza newe zvino. Asi baby, iwo ndinotabatsira kucomplain kuti tikaisa mvura pastove inopedza magetsi. Saka unongodondiite sei. Zvokupera kwemagetsi hazvinangana basa. Hazvitadze munhu kugeza izvozvo. Inoita kuti ange totengesa fish panapa nekuda kwekunhuhwa kwako iwo. Ndakutadza kufema negwemara unoita iwo. Nei baby, ungambovata ndidaro here? Mubedroom mangu hausi kupinda umo, usvika wageza. Panobane rugare. Yowe. Mazuro futi ndakanzwa iri noise ndikati vanhu vari kunamata. Zvino nhasi makwidzira akaita baba avaizwika. Ndati baba vepanava namata amaini. Rega ndiye ndinzwe chiko chiri kunetsa pano. Pana chikunetsa pamai guru. Nyaya yekuti ndingoudzawo kuti vageza. Vane 3 days vasiri kugeza kana ndimiwo mai guru. 3 days vasiri kugeza? Nhaya mainini zvamunenge mukadzi wechidiki. Muda kukwadza murume uyu nehwema. Aiwa mufunge mai guru sandizvo. Mvura chiri kutonhora shange chibuda zvaya mufiriji makana nemiwo ndingageze here pakadaro. Mvura inotonhora. Aiwa ini nyangu ndiri chembere mvura inotonhora ndigezei. Kwai mimi zvamunenge vana vechidiki. Hamuna kunzwa une zvakomana veMax Sutra. Kumana Max Sutra. Sandambuwanzwe. Ndosaka kamuri kunetsana. Vakomana veMax Sutra vari kuinstorera vanhu magiza ane sola. Kumba kwangu ndakatoinstorerwako. Ini ndiri kugeza mvura inopisa here. Inini tarisei ganda rangu iri. Tarise, ganda rangu rinoita kungere chemberere. Mukadzi wenyu anopinda katatu makore angu. Asi tarisei ganda rangu rinoita kungere kamwana kachangozvarwa. Nekuda kwekuti ndinogeza mvura inopisa here. Handizore mafuta anoshamisira pamunini. Ndinozora mafuta anoita 50 cents kutaura kudai so. Asi tarise, vanhu vakandiona vanofunga kuti ndine mari dzinoshamisira. Asi hapanapa. Vakomana veMax Sutra ndovakauya vakandihistorera giza. Saka ndikungatsogeza pandinodira ndikangonzwa kunge wema wakuda kusumuka ndobva ndanogeza. Vana vangu izvezvi kaba munini ka ndoita kunge ndakudada chokwadi. Ndakavaudza kuti kana takugonjomora kutoeretuko shandisai mvura inopisa kuti futi vazvidziviririke nekuda kwechirwere chakauyawo. Saka vakomana veMax Sutra ka vari kuita zvinhu ba munini. Chokwadi amainini ndina ndingambogeze mvura inotonhora mukorono. Vakomana veMax Sutra variko. Aha kana ndiitei. Asi bebe, nye rutoro na mai guru inye ya kanaka jesu. Zvinoda ndafunga kuti pamari iyaya ndikaunganidza yeroora ka. Toshandisa hedu toisirwa giza. Zvokuroora izvi tozozviona pamberi. Bebe, wati mari yeroora? Izvi. Mainini chamuri kukanuka chiinai. Mungatokusha kuti hanzi mari yeroora. Ko mukarambwa nekunhuwa. Mari yacho vanozoidya kupi babani. Pane kuti muisirwe giza zvenyu rine solo. Munyatsa kugeza. Kana mari yako yaka handipa munini muchionza yakawanda. Nemombe nemombe kozi ndiani mukorona anoda kurora mukadzi anonhuwa. Ha? Amena mai guru vanhu vacho mazvindovabata sei mari. Aiwa, ndokupai nhamba dzavo. Havasi kumbonetsa kubata vakomana veMax Sutra. Vari kutoshanda ikona zvekutamba. Amenini. Ande ndinokupai nhamba dzavo kumba manogeza kumba kwangu ina handina godeni. Handisi kubhadhara magetsi isola. Saka uye mugeze kana bamunini munogona kuteera futi mogeza mova matora nhamba dzacho. Vanhu mazuva ano panda tiri kumbozvira zvakomana veMax Sutra. Moti vana vadiko vakadaiko muchidzidzana ndianzimbureinotonhora mbureinotonhora inogeza pamukorono. Nhamba dzacho kana vakudzoka. Handi Max Sutra. Saka ndanga ndangonogeza mvura inopisa ikoko ndinozoonawo Max Sutra vacho. Max Sutra Supply and Installation Contacts Max Sutra pa number easy 0777 476 01